Zvinotendekwa kungoita mheremhere pamberi paMwari. Zvakanaka kungotenda Mwari nemanheru ano. Yes. Mwari wakanaka. Tinotenda Mwari zvikuru tuwanere pekugara. Thank you so much for the worship. Mwari wakitireka shashukuru. Regai ndokwasei madikwanano kereke dzvene yaMwari muzita raMambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Mwari ndi Mwari wakanaka. Regai ndikutendera baba namai, vakomana nevasikana. Zvakanakawo kwaso zvakasarudzika the board, the church, mutungamiriri wese, vafundisi vari pakati pedu. Zvikuru sei mfundisi wedu namai, mfundisi mugari namai muzita raMambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari nekuda kwa mfundisi Makoni. Tiri tese muushumiri tinofamba tese. Unowa Mwari wakiitire nyasha zvikuru. Tada ndiverenge shoko raMwari kubva mubhuku yaExodus. Exodus chapter 17 from verse 8. Exodus chapter 17 from verse 8, and I'll read. Now Amalek came and fought with Israel in Rephidim. Moses said to Joshua, choose us some men and go out and fight with Amalek. Tomorrow I'll stand on top of the hill with the rod of God in my hand. So Joshua did as Moses said to him, and he fought with Amalek. Moses, Aaron, and Harry went up to the top of the hill. So it was when Moses held up his hand that Israel prevailed. When he let down his hand, Amalek prevailed. But Moses' hands became heavy, so they took a stone and put under him, and he sat on it. Aaron and Harry supported his hands, one on the other side, the other on the other side, and his hands were steady until going down of the sun. So Joshua defeated Amalek with his people with the edge of the sword. Then the Lord said to Moses, write this for a memorial in the book and recount it in the hearing of Joshua, that I will utterly blot out the remembrance of Amalek from under heaven. And Moses built an altar and called its name, the Lord is my banner. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Nasi ndichada kutaura pamusoro peruoko rwenyasha, the hand of grace, ruoko rwenyasha. Vana veIsraeri vabuda muEgypt, vari kuenda kupromised land kuKenani. Avasati vasvika vachangobuda muEgypt, vakasangana nerumwe rudzi runonzi the Amalekites. Amaleki vanogara mugwenga. Israel haina kubuda muEgypt kuti itore gwenga. They were passing by the wilderness, through the wilderness. But kune vakanzwa kuda kurwa neIsraeri, kwete nekuti Israel iri kutora wilderness, asi vakangonzwa kuti havafanirwi kupfuura nepano, kana kuti havafanirwi kuramba vachifamba vachienda kwavari kuenda. Mulife zvinodai, tine munhu une zvinomurwisa, ende achitoshamisika kuti vanondirwisirei, nekuda kwokuti zvaunofanirwa kunge wachibva muupenyu asati zvapo, kwaunofanirwa kuenda hausati watombosvika, chaunofanirwa kuvaka nestendi yacho haisati yapo. But unoshamisika dzimwe hondo, mamwe mabattles ari kuuya against your life. Vana veIsraeri havasi kubuda muEgypt kuti vaite take over the wilderness. Destination yavo, plan yaMwari ndeyekuti vanotora Canaan, a promised land. But along the way, pane rudzi risiri kuitirwa zvakanaka. Handizivi kuti muupenyu ukatarisa upenyu hwako zvinogona kurelata here, kuti zvichida unotoshama kuti nekufunda kwacho handina, but akangomakwa zvakadaro. Nekungwara kwacho handina, but kune vasingaitirwe mushene.
pane nguva yekuti Israeri changobuda, havasi kutora gwenga, vari kutongopfuura nepo. Kune dhimoni rinongonzwa kuti nyange vasati vasvika kwavari kuenda, but vambosimukirei kuti vaende. So battle yavo paRephidim haisi battle yekuti vari kurwisirwa kuti vaachiva, vari kurwisirwa yekuti vari kuenderei kwavari kuenda. So vari kurwisirwa direction, not destination. So Moses ndokubva ataura naJoshua kuti pano toda kuisa a strategy yekurwa nerudzi urwu. Iwe chienda mubattlefield unondisarudzira varume vauchasarudza kuti murwe nemaAmalek. Ini ndaakuenda pamusoro pegomo, Aaron naAri ndichakwidza navo pamusoro pegomo ndonosimudza munondo waJehovha. Kureva kuti Moses ari kuzviseparata from the battlefield, but is still part of the team, but haoperate pa same level naJoshua, but ariko kuside kwa Joshua, asi haasi kurwa nemaAmalekites. Ane strategy yekuenda pamusoro pechikomo, aripo unonosimudza munondo waJehovha. Aiti akasimudza, Joshua waikunda. Kana aneta akadzikisa ruoko, Amaleki yaikunda vaIsraeri. Zvonitaridza kuti anga aine final say pa battle, havasi vari kurwa mubattlefield, but ari outside the battle. Izvi unogona kuzvirelata mulife yako kana mulife yemumwe zvaunoona sekudai, kuti nyange aine shungu nekurongeka nekuita zvinhu zvese, hakuna kwaari kuenda. Oshama kuti but neshungu dzese nekugona kwese nekushingaira kwese, sei zvake zvisingabude. Haisi nyaya yezvaari kuita, inyaya yerumwe ruoko rwaasiri kuona rwakasimudza pamusoro pelife yake. Zvoreva kuti life inoparata seremote control. Une zvinhu zvaunoshama kuti but ndatraya kuita zvese zvinofanirwa kuitwa, but sei zvinhu zvisina kubuda zvakanaka. Ndazama nekuverenga kwacho, but pandinonyora ndinongofoira. Vanhu vachitokupa advice vanoti aiwa uri kuita zvekutamba, dai waverenga unotoverenga. Zvichida umwe paanokupa advice vanoti dai watsanya kana 3 days 3 nights dry fasting, wanzwa nekuzviita. But surprise iripo ndeyekungoti nyange shungu dziripo, hausiriwo uri kudetermine battle yacho. Dai uriwo uri kuidetermine battle iyi, dai wakabudirira nekuda kwokuti zvese zvinofanirwa kuitwa wakaita. Zvinoita kuti munhu arore, kungave kudzikama, kungave kuchinda, ndozviripo, but havasi kutora. Beyond your control situation yako, zvakuti kana vanhu vakakuchingira, kana vanhu vakaedza kukupa advice, dai wadai, unotodaro. Inyaya yekuti pane pamwe pane chimwe chikomo chiri kudetermine hondo dzako. Mufunge kwatinobva tese, kune nyaya dziriko, kune zvakaitwa zvekuti zvichida upenyu hwaunorarama nhasi unenge uri kubhadhara mhosva dzausina kuita. Unoziva mwanasikana kana aine pamuviri lese yamitiswa, vabereki vanotobvunza, nai mwanangu Rozi, nomboyi ndeyani? Iye ari Rozi anayo, anobvunzwa futi kuti ndeyani. Zvazvinoreva ndezvekuti ndiwe unayo, but tiudze muridzi wakatakura ndiwe, uri kupinda munaini manzi ndiwe, but kuna asina kutakura watinoziva kuti ndiye akakutakudza, ndiye muridzi. So life inosvika pakuti vanhu vakakuona vanofanirwa kubvunza kuti nhamo ndeyako here? Iyi nhamo yauinayo haisi nhamo yemunhu akarongeka zvekudaisa. Pane pekuti haudi kuprofitwa, unofanira kuti watarisa life yako woona kuti ndiri kutamba nhamo dzevamwe vanhu, hadzisi dzangu idzi, nokuti inini ndakarongeka, inini ndiri kutoshingaira nekuita zvinhu, but pane kuremerwa kuri pandiri, but kuri beyond my control. So tine vanhu vane kupiwa advice vatosvika pakudhiniwa nekuda kwokuti zvavari kudzwa kunzi itai vanotoita. Dai wadai ndo zvavanotoita, but havasiriwo vane final say mumabattles elife yavari kurarama. Mufunge hama dzangu, life is spiritual.
ukaenda ku negative world, ku negative side, vanosvika pakuti indaiti vanhu kunonzi kurasirira munokuziva here kunoitwa nevanhu kuti vanorasirira mombe kana mbudzi. Ndaifungidzira kuti munhu anorasirira mbudzi munhu aneta nekudya beef kana nyama. Ndozvandaifunga ndiri mufana kuti vamwe vanhu vagere vanosvika pakuti urasa mombe kana mbudzi kana huku. Ndaifungidzira kuti vaneta nenyama. Ndikazodiscover kuti aiwa vanotoshaya nyama yacho, vatoneta nenhamo kusvika palevel yekuti vakurasa chavanoshaya. Kune vanhu vasvika pakunzwisisa kuti chandinoshaya ndikatiwana chandichaita kuchirasa kuti ndichizowana. Ndopandaiti ukaramba kuita zvinhu muimba yaMwari, kwaSatani futi kune zvinoitwa ende zvinorwadzawo futi. Ukairamba giving yekuchechi, kwaSatani kwacho kunotoraswa dziri mombe, mbudzi, kune imwe giving inotorwadza kunzou. So pano ndoda kuti unzwisise nyaya. Vana vari kurwa on the ground ndo vane mapfumo. Pfumo ndo rinobaya nekuuraya. But Bible rati chiri kudetermine result yepfumo ichimbo. Ukazvikompea zvitu, chimbo haigoni kutipa maresults anenge epfumo. Pfumo rikangobaya munhu atofa. Asi chimbo rinofanirwa kurova kakawanda kuponda kuti munhu asvike pakufa. But chine result kudarika chimwe ndo chisingagone kuita kudarika chacho chiri kushayiwa result. Chimbo yaMozisi haisi kurova munhu, but inokuvadzisa vanhu. Ane pfumo paground apa ndiJoshua, but chiri kudetermine maresults kune munhu asiri mufield iwe. Saka uchaona kuti dzimwe nguva ari kukupa nhamo yauinayo haufambe naye. Pane zvaakaita zviri spiritual. Akangotaura ari pasi pemuhacha kumusha kuti kana waenda kutauni ikoko uchazviona. Wakatangirwa nemamwe mashoko ekuti kana ukatraya kudii pane kamwe kachikomo kari kutaura zviri negative. Ndauya kuzodeclare nekunamata neupenyu hwako manera nhasi. Tiri kuda kubvisa ruoko rwese rwuri negative against your life. Ndoda kuti ruoko rwaKristu rwitambanudzwe pabusiness rako, pabasa rako. Uchaona kuti the race is not to the swift nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Pazasi pechikoma apa pane zviri kuitika. Chandinonyanyofarira panhau iyi ndechekuti haasi maAmalekites ane power, but chine power ende chinogona kuti maAmalekites agone kukunda Joshua. Havasiriwo ndiMozisi futi. Ane control pamaresults ndiMozisi, not the enemy. Zvoreva kuti ari pamusoro pechikomo. Bible rati akasvika paakaneta. So secret hombe haisi pachimbo yakabatwa, ndeyekuramba akasimudza. Saka challenge ndeiyi, akaneta nokuti munhu. Mozisi waneta, ndinofara kuti ane vakomana vaakafamba nawo. Wakaona kuti mudhara uyu akazodzwa, but aita sei? Aneta. Tine vanhu vanofungidzira kuti kana wakazodzwa haunete. Joshua, an anointed prophet, Moses, anointed prophet of God, he became tired, and it's recorded. Wakasvika paakaneta. But aneta, vakomana vaviri vane chinhu chavakaandastenda chinoprova maturity. Vakazoti nyangwe uyu aneta, but ndiye akasarudzwa naMwari mukuneta kwake. Chatingatoita kutsvaka dombo rekuti awane pekugara, kwete dombo rekumutema nokuti ari kudyisa vanhu basa. Nekuda kwekuti vanhu vaitokundwa nokuti Mozisi waneta, but Mozisi akaneta iyeyo. Kune vanhu vaona kuti aiwa tikamubvutira chimbo tikaisimudza, Joshua haawine, nokuti nyaya ndeye akabata chimbo kwete chimbo. Vanhu nyangwe dai vakaedza kukopa zviri kuitwa naNoah nematerials ari kushandiswa vogadzira imwe areka panext door, they were going to sink. Nokuti favor haisi paark. Bible rangu rinoti, and Noah found favor in the sight of the Lord. Chakawanirwa nyasha haisi areka, munhu achagadzira areka. Saka nekuti chagadzirwa naNoah ane favor, chakutakura favor yemunhu. Saka vanhu vakashayiwa favor yaMwari nenyasha, vanogona kukopa zvese, but you can't copy grace. What you need to do ukaziva pane nyasha, submit to grace kuti dzigone kuimpata upenyu hwako.
Kune zvinhu zvokuti kana munhu ukamuvenga zvakadii haugoni kuzvibvuta paari. Kana ukava jealous zvakadii haugoni kuzvitora paari. So avakomana vanounderstanda kuti nyangwe munhu yaaneta is the chosen man by God to lead the people. So kuneta kudisqualify anointing yake. Kuneta kumubvise paposition yake. Tine generation iri very dangerous. Inoti kana Mozisi aneta haimusimudzire kana kutsvaga dombo, inongatoburuka mugomo racho inopa information ana Joshua kuti kurohwa kwese kumadhara enyu amakazvisarudzira. Tine generation yekusataona muchechi munogona kuita rimwe group futi muchechi imo riri kuisa imwe information iri against chechi iyo. Joshua pasapa kukundwa kwaitwa ngwarira makuhwa achabva pamusoro apo, nokuti vakomana vari pamusoro vane zvavaona kuti Mozisi paangoneta vanhu vari kukundwa. Saka kuti tigone kuita take over, Mozisi akati buruke shamwa tonoudza Joshua zviri kuitika kuti kurohwa kweSaul ileadership. Type yemaleaders enyu akaneta ari pamusoro apo munopera kufa. But vakomana nyangwe vazviziva vazviona vakarespecta office. Bishop Eli aiva nevana vainzi Hofni naPhinehas vaiita misikanzwa pakereke yenyenga dzaMwari. Asi unoziva here kuti haana kuti ave nemwana akadeclare blessing yacho ndiye ere ane vana vasiri kudiwa naMwari. Simba reofisi riri stubborn zvekudaro. Kana ofisa vakanzi vari kurwara vakaonda unosungwa uri giant kuti awapera unondisunga sei iofisi tsano kana munhu atori muofisi ka power reofisi rakaoma. Ndoda kukuticha kingdom principle yekugona kurespecta zodzo kuti rishande muupenyu hwako. Because one thing I know, the anointing that you respect you attract and it works in your life. Jesu akafamba na Judas. Rimwe zita raJesu anoti I am resurrection and life, upenyu. Asi akafamba na Judas. Judas akakomita suicide. Ura Judas akarasikirwa neupenyu achifamba na upenyu. Judas ari kuita suicide. Munhu haitevera anotonzi life. Sei Judas watadza kuwana life iye achifamba na life. Judas chaaifokasa pana Jesu kuti ndingawane mari naye. That's why vanhu vaida kubata Jesu havana kutaura na Peter kana na James. Vakanoti Judas mutsvage iti mupe mari. Zvaitoonekwa kunzi avatsano kutevera havo, but ka connection kavo nemukuru uyu vari kutsvaga mari yacho. Vanhu vakapa Judas mari havaprofite. Zvinotooneka kuti uyu mukuru ukamona ari padhuze nemukuru uyu pane mari iri kutsvagwa. So kureva kuti akalasikirwa neupenyu nokuti anga ane focus iri wrong achitera the right master. Kune murume akauya kuna Jesu zvakanzi Ishe nditendere ndonoviga baba vangu kuti ndigone kuzokuteverai. Bhaibheri rinoti Jesu akapindura achiti rega vakafa vavige vakafa. Iwe unoziva kuti hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Kunati Jesu ane madimikiro aiviga anoda kuexplaina panapo. Sei Jesu ari kuti kumunhu mupenyu rega vakafa vavige vakafa. Iko kunhamo kusingaende chitunha kunotoenda vapi? Ari kuedza kungoti iwewo wasangana neni kumuka resurrection. Wandikumbira opportunity yekuatenda burial. Wasangana neanopa upenyu. Iwe wokumbira time yekunoviga chako chafa uchitaura neanochimutsa kuti ndipei time ndichivige. Zvoreva kuti wakatofa pakusaziva. Saka ndimakamirwa kunhamo nokuti utori chitunha in the kingdom principle. Ndovakafa ivavo vakatomniwa futi kunhamo. Vanonzi rega vakafa vavige vakafa. Munhu anofa mukusaziva. So Joshua ari kukundwa pasa. Reason yekukundwa wake Moses anga aneta. Hari na Aaron vari kuziva kuti chiri kuita kuti vanhu vaurayiwe pasi vapera. Mose waneta. Havana kudzika mukomo neinformation. The information was true. Bible rarekodha kuti Moses paaineta vaikundwa. But nyangwe yaiva the truth. Havana kuburuka the truth iyoyo kunoudza vanhu vari pasa to rebel against the anointed prophet of God. Vakataiwa, we need to give him
rest. Ndokubva vatsvaka dombo akagara padombo. Bible rinoti ndokubva vabata ruoko rwake mumwe kuright mumwe kuleft, ndokubva vasimudza ruoko raMozisi. Joshua ndokubva akunda hondo yese. Zvoreva kuti victory yakatrigwa neunity nerespect. Dambudziko ratinaro dzimwe nguva nderekuti kana Mozisi aneta unotonzwa kuti neniwo ndinochibvuta ndikasumudzawo. Tine vanhu vakabvuta zvino ende vakatosimudzawo maoko acho, but maresults anokuudza kuti chinhu ichi ndechawo hachina Mwari ichi. Joshua, hondo yauri kurwa nayo maresults ako haasi papfumo rako. Saka Joshua, Mwari vakataura naMozisi kuti kana waburuka mugomo ita kunyora pasi. Joshua azive. Joshua anofanirwa kuzivei. Anofanirwa kuziva kuti hakusi kugona kwangu kurwa kwandipa kukunda. But ndine vanhu vakaiswa muposition naMwari kuti vakawana respect, tikava neunity nawo, maresults pasapa haanetse kubata. Kune vanhu vakaiswa naMwari munzvimbo. Unoziva kuti nhamo imwe yemunhu hakusi kushayiwa Mwari chete. Imwe nhamo yemunhu kushayiwa munhu nyangwe uina Mwari. Bhuku rangu kuna Genesis rinoti Mwari vachitaura naAdamu, hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Mwari pavari kuti munhu hazvina kunaka kuti ave ega, vanaye vakadi kuti kana uneni it's okay, no problem. Vari kutonzwira tsitsi munhu ana Mwari, ivo vari Mwari. Kuti hazvina kunaka kuti uve wega, ivo vainaye. Nekuda kwekuti kune zvisingaitike even uina Mwari kana washayiwa munhu. Word risingaitike nderipi kuna Adamu? Rakanzi be fruitful, multiply. Ukava naMwari ukashayiwa mudzimai hamuwande. Zvoreva kuti kune dzimwe nyaya dzekuti paunotonamata Mwari vanotokupa ari munhu. Mindiro yauri kuda iwewe munhu. Iwe problem yako hauna basa nemunhu. Unototaura kuti chandakanakira handisike kumba kwemunhu ufunge ndocha wakaipira. Why? I will explain. Unoziva kuti Mwari pachake anotoenda kudzimba dzevanhu. Ukaenda bhuku raGenesis 18, Mwari ngirozi padzakadzika achienda kumba kwaAbhurahamu pakazoberekwa Isaac. Mwari, God was among the angels. God visited men. Iwe kwemunhu hauendi. Mwari anotosiya denga rake oenda kumaraini kwevanhu. Iwe hauna basa nemunhu. Where's Genesis? Deuteronomy 33:34. Do you know kuti burial ya Moses was done by God? Zvakanaka kuti umboitawo Bible rako uchiverenga so to verify. God came down and buried Moses. So I've got this picture in my mind. Kuti dai vatumwa kudenga vakabvunzana kuti komudhara ari kupi, vaingutaura kuti aenda kunhamo. Why? Because God came down and buried Moses. Till today, hakuna anoziva pane guva raMozisi. Why? Nokuti akaviga Mozisi ndiMwari. Zvoroti Mwari akatoenda kunhamo. Iwe hauendi. Unonamata Mwari anoenda, iwe hauendi. Joshua, victory yamaita muri pasava yabva pane chimwe chikomo chaunga usingatarise ende usina basa nacho. But denga richitoziva kuti as long Moses wakasimudza munondo wake, Amaleki kana akatry kuita sei azviite. Connection ya Moses na Joshua ndeyekuti iwo uchirwa uri pasi, ini ndiri pamusoro pechikomo ndikangosimudza ruoko, maresults pasapa mushayi. Zvoreva kuti the other kingdom inodaro futi kuti no matter une effort yaunoita pasapo uchiita zvaunoita, but kana kune rimwe shoko riri against your life riri kushanda pamusoro peupenyu hwako kurivhesa zvinhu zvese, unogona kundipupurira kuti ndofunga muupenyu hwangu hazvidi kuti uprofitwe. Unogona kuzvisenza kuti neeffort yandinoisa nekushingarira kwandinoita, but hazvioneke ende vanhu havanda appreciate ende havatende. Nekumwe kutaura paunotogona nekuita zvakanaka, they are against you. Kurati kune mweya unogona kuvanza zita rako kusvika palevel yekuti wagona chawaita panotendwa mumwe munhu.
unenge uchasvika pakutonyoresa kuti aiwa aita ichi ndini nekuda kwekuti even vanhu vakuona uchichiita but vanhu vanoisa credit kumunhu asiriye kuti kune mweya wakati rako zita ngaritsukirirwe. Pane chimwe chikomo zvichida kumusha kwaunobva, pane mazwi akataurwa against your life. Shungu dzako muzasi megomo ndaona kuti unorwa zvakanyanya but unokundwa zvakanyanya, unoshanda nesimba kwazvo but unotambudzika kwazvo, zvokuti vanhu vakauya kwauri vachikupa advice kuti you must work hard, you are tired. But not work hard, no definition life yako. You work so hard. Check your life, waneta. Wakabonzwa advice nanu chita zvakati, waneta kuzviita. Unoshauri kuti ngavataure zvimwe bonda try zvese. Pane kumwe kurwara kwekuti waenda no matter une medical aid unana chiremba vanokuvheneka azvioneke iwe unenge uchingopera. Vanhu vachiti but munhu ari kurwara chiremba chiti hapana zvataona. Kune mweya wokuti ukada wakuda kuuraya upenyu hwako, even vari qualified they surrender. Hachioneke chirwere uchitofa. Hapana akambozvinzwa here kuti vatesta zvese. Church ndinzwe effort yako pasa kana iliyo ya unotrust. I've brought this message to change your mind. You need to trust the rod of Moses. What is the rod of Moses? Uswere uchingorwa bedzi pasa. Make sure you honor and worship God. Pachikoma apa basi kusumudzwa chimbo against enemy. He was raising the rod unto the Lord. Kurati kushumira kwako Mwari ndokunotriga mari zauti muhondo dzeupenyu hwako. Nekuti vazhinji vedu tiri kuchemera victory background, but isu kuchema chete we don't serve and worship God. Uchaona kuti vazhinji vedu vanopinda church asi havana mate, nekuti vamwe havasati vakuziva the difference yekunamata nekupinda church. Alright, I'll download this way. Matthew 6 verse 6. Teach about prayer. Kana makunyengetera mukapinda pakawanda mukavhara door, the God who sees what you do will reward you. Kurati minduro kana kuti reward aiuye nekuti wataura kuti kudii, inouya nekuti unoitei kuna Mwari. The God who sees what you do. Mwari anoona zvaunoita kwete zvaunoitwa. Unoti zvauri kundiita izvo, unoti Mwari aone anoona zvaunoita. Saka tinofanira kuva nebhaibheri rikubatsira. Matthew 6 verse 6. The God who sees what you do. Kwete the God who sees what they are doing against you. Zvavari kukuita haisi nyaya, but zvaunoita kuna Mwari wako ndo zvinoita kuti vatumwa vadzike muhondo dzako vagone kugadzira victory. Iwe Amaleki kana ikanzi yakasimba sei, kana ruoko rwaMozisi rakasimudzwa, inofanira kusvika painopupura kuti munhu ana Mwari wake. Varoi vanofanira kusvika pavanosarenda kuti but uyu ana Mwari wake, because we have tried a lot but this man haana maweapons nekumwe kungwarisa but ari kukunda zvakadaro. Kune vakadzi vakapiwa assignment vainzi mamidwife ananyamukuta basa rawo nderekubatsira munhu kuti anyatsosununguka. So Faro chaakaita haana kutsvaga mhondi kuuraya vana veIsraeri vakomana vari kuberekwa. Akatsvaka vanhu vanotrustwa nevakadzi vane nhumbu kuitira kuti vagone kuzouraya vanakomana. So midwives, they were trained to help but they were assigned to kill. They were assigned in private room. They were trained to be accepted but they were assigned to kill. Zvoreva kuti akasarudza zvaunoda kuti zvikuuraye. Wesane nhumba anofarira nyamukuta goiva vane meseji yavakapiwa kunzi uurayi mwana iyeyu. But zvanzi vakadzi vakazoenda kuna Faro. Faro aona kuti pane iri kutambika panapa. Ava ndakavasarudza kuuraya vanakomana but vanakomana vari kurarama. Chiko nhaiko ananyamukuta zvikanzi vakadzi vechiHebheru vakasiyana nevamwe. Mwari
uise mutsauko muupenyu hwako. Madhimoni ngaasvike pakupupura kuti nyangwe takabata vekwasoko vekwashumba but type yeshumba neyekwajuda ngavasvike pavanopupura kuti makatituma kuti vasaroorwe but chakonzera uyu muchato wake ana mwari wake akasiyana nevamwe nokuti hausi kurwa nesimba rako. Kune nyasha dzinokurwira pamusoro peupenyu hwako. So fight iri muzasi megomwe haisi yekuti unogona zvakadii, ndeyekuti make sure kana Moses aneta stand to help. Don't criticize your leader because he's tired. Why? Because God chose him to lead. Zvekuneta ineta zvinoitika, but what are you supposed to do? To stand with him. Tine zvatinonamatira kuti zviitike, hazviitike nekuda kwokuti kune vakasainiwa naMwari kuti vakamira panzvimbo vaine simba vane nyasha dzinoflowa kuti zvinhu zvako zviitike. Zvoda kuti zvimwe zvatonamatira kuti Mwari itai havasi kuzoita nokuti vakatoita kungoti hatizive zvekuita pane zvakaitwa. Mukanamata kuti Mwari hondo yaAmalekite yanyanya, vakunzwei nokuti vakakunzwai isati yanyanya vakakupai muranda wavo anonzi Moses wamunofanirwa kumira naye mukuneta kwake. So kuneta kwaMozisi nekumira kwenyu naye kumira kwaMwari muhondo dzenyu. Elisha wakatevera Elijah akati ndokumbira double portion, kuzodza kwakapetwa, anointing. Kuzodza kunobva kuna Mwari. Akadii kuenda mugomo kuti anditeere munhu ndinozvinamatira mugomo kusvika Mwari andizodza. Kune principle yaakaandastenda kuti zvimwe zvaunotsvaga kuna Mwari zvakauya kudhara but zvakaiswa pavanhu. That's why I challenge people to understand Matthew 25. Vakadzi 5 vanga vari foolish. Chakaita kuti zvanzi they were foolish yet they were virgins. Vakafana nevamwe inyaya kuti vakakumbira. Iro Bible rinoti kumbira unopiwa. Rine vanhu vakakumbira vakanyimwa vakanzi foolish. Vakakumbira mafuta vakanyimwa vakaenda kunotenga vadzoka vakanzi they were foolish. Why were they foolish? Uchaona kuti kana muri musame house mwenje yenyu 5 ikadzima hamuna need yekukumbira vamwe mafuta. Garai imomo munongoona nemarambi iwayo. Kuneka havana mweya wokutendawo kufuta kwevamwe, vanotodawo kubvirawo. Dai vakaramba vari mumba imomo vaingoona nemwenje iyoyo, but vakanzwa kuti isu kana edu asiri kubvira hatigari pano, hatigarire kupfuta kwemwenje yevamwe. Tine vanhu vasingatende nyasha dziri mune vamwe zvakuti vangatobva pane blessing yavo nekuda kwekuti vanotodawo kuti zvavo yeti Mwari vakatipa marambi ane mafuta ane zviyero zvakasiyana. Shashindendzwe battle ya Joshua pasi pegoma haasiri ari kudetermine results. Truly it's good to fight, it's good to work so hard, but kunobva results manje kune nyaya akutarisi working hard. I always tell people about marriage. Picture iri pamuchato. Andi pamuchato pane ka tradition kekuti munhu ari kuchata anenge akavharwa kumesa nevheyo kudai. Ndaifunza kuti kangori ka tradition but that's a picture of grace. Nekuda kwokuti dzimwe nguva munhu ari kuperekedza vakanakisa kudarika ari kuperekedzwa. Saka kuti vanhu vasataurise unombonzi muvharei. Uchaona panobviswa vheyo kuti ishuwa inyasha idzi. Aize vheyo unabviswa yotonoti auya apa ndopashanda Mwari manje apa. Ndezitarisaka ri pamashura. Runako rwuripo zvinoitwa zvichiitwa asi pane kamwe kachikomo kakati hana kwaanoenda. Saka tikasaenda pachikomo ichocho kurwa kwaJoshua hakushande. Tikasanobata ruoko rwakaneta kuti zvisimudzirwe shungu dzako apa hadziite. Tine vanhu vane shungu, they work so hard, they try a lot, but kune voice rakataura kubva kumusha kwavo rinotoda kurivheswa nemuranda waMwari. Rinotoda kurivheswa nemuranda waMwari.
situation yako, you work so hard, but check your life. Haudi kuprofit kwanza pauri pane mweya. Wega unozviona kuti akomana nekufunda kweso, but mikana yacho haiwanikwe. Nekungwara kweso, dhora chairo haribatike. Shikapa unonyatsoona wega kuti ndofunga pane kamwe kachikomo. Kanoda kuparadzwa nechikomo cheCalvary. Pane rimwe ruoko rwakasimudzwa against my life. Nakudari ruoko rinosimudzwa for things to work in my life. Shungu dziri right, kushinga kuri right, but tinoshinga kuti tiwane kubudirira. But ikava life yekungoshinga uchingoshinga kusvika wafa, there is no point yekuramba uchishinga kwacho. Why? God tiri kushingirira kuti zvinhu zviite, but chiona kuti iwe kushingirira ndo watoupenyu hwacho. Hapana chinoita. Unokuchimwanzo kuti saunzi shinga izvinoita, shinga izvo. Unofanira kutarisa wangu waona kuti kushinga kuriko, but time yanyanya. Handiziva ndiri kushumira une zvaunotraya. Advice waneta nadzo. Dai madai asikana wanzwa nekuzviita. Dai manoona ningi kwakaendwa. Dai maona doctor ningi kwakaendwa. Nyaya yenyu dai maona lawyer ningi kwakaendwa. Unosvika pakuti na lawyer wacho anosvika pakuora moyo kuita nyaya yako zvokunge hadi mari yacho. Anotange pauri achazvifarira zvokushanda. Pane mweya wakambosimuka muupenyu hwangu wandakadzingwa basa kuindustry. Ndakaenda kuWakers Committee kuti imire neni, ikamira against inini, ikasapota murungu wacho. Unyatsoona nyaya yakomana akati hona yapa, but vakati aiwa, you are right. Kana mweya wokuti uyu ngaachidzoka kumusha basa ngaripere, shungu dzako hadzishandi. Hama dzangu musati wese ari kundikana muupenyu haana shungu, haana kurongeka. Kurongeka pachikoma apa ruoko rwakaneta. Zvanzi Amaleki inongokunda zvakadaro. So Joshua usanisane na komanda kuti tarohwa sei komana matactics ese taita. Cheka pachikomo chinoshumira Jehovah. Ruoko rwaMoses, it represents worshiping God, honoring God, doing things unto the Lord. Vazhinji vedu hatina zvatinoita kuna Mwari, takauya kuzoitirwa naMwari. Paunotopfugama uchinamata uchichema. Bhaibheri rangu rinosvika parinoti vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Harina kuti vanodyara misodzi, tears are not seeds. Vanodyara nemisodzi zviri kungonzi principle remains the same even in hard times. Une zvekuti kana waita zvinova a defense kune zvauchaitwa. Ndina mbuya wangu kumusha kudomboshawa, mama wangu vakazoshaika. Vane time yekuti vakurara vainamatira vazukuru vavo. Saka vaiwanzotaura zita rangu straight. Zvoti mumwe muzukuru umwe hanzvadzi yangu ine talent yakabva yavabvunza kuti gogo itraimo munongoramba muchinamatira kuisitiri vazukuru venyu, saka munzwa mutaura zita rangu ndokubva vanzi hautenge shuga. Takapinzwa neshuga, akati imwe nyasha yeshuga. Iwe unoda kuparidzirwa kuti yakunaya mbereki anoda mbeu. Haufanira kungofunga. Pane zvinhu zvaunofanira kuziva kuti pane pekuti kana ukanamatirwa sei, maprinciples are reversed by prayer. Maprinciples anoita effective by action. I'll repeat again. Maprinciples eshoko raMwari anoita effective neaction, not by crying. Vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Not even in hard times, the principle remains the same. So, kune nyaya dzinokanserwa kwete nokuti wachema. So, some people are not too prayerful, but things they happen easy. So, you shout at someone, but you need to shinga ira. Uri kuisa effort ku prayer, usina effort ku action, especially doing things unto the Lord. Mubvunzo wobva wati chii chaunoitira Mwari besides kupinda church? Because kupinda church unoizviitira iwewe. Wakati ndakakunzwa uchitaura kuti inochemana, vanhu vanobatana, wakazvipindira iwewe. Amen. Ani andiprofita pandakubata. Because unotoziva kuti oyepi. Ini pandaenda kuchurch ndiri mufana, ndasingaende nokuti ndaida Mwari. Baba wangu uyu tapinda kusawecha. Baba wangu ari very tough. Vaita kudza kuti ukarovha kuchurch sadza hudye. Saka ndakaipindira sadza. Sadza inopinza muchurch kasadza.
Oza kuti ndiwanire manheru kusevhisi kumene. Chii chaunogona kunongedzera kuti I'm doing this unto the Lord. Chaunoti wakaitira Mwari. Chawakaita ichi ndo chandiri kuita nokuti ndiri kuitira Mwari. Hapana. Paunouya unoti Mwari aite zvinhu muupenyu hwako. Pane pekuti zvaunoda kuti vakuitire zvakarigwa ukaziva zvekuita. Mukachema kuti Mwari hondo yaAmaleki yanyanya, vanongoti komaregerei Mozisi wacho ruoko rwuri pasi. Kunati varanda vaMwari vane dzimwe nyasha dzekuti munotopera kana vaneta. Saka muripo kusimudzira ruoko kuti zvimwe zvamunochemera zvigadzirike zvega. Iyi nyaya haina Mwari. Moses naJoshua vaitarisa nyaya. Ruoko rwaMozisi kwete ngirozi. Ruoko rwaMozisi kwete kudenga. Moses ari a leader chosen by God. Zvoreva kuti ukarespecta principle yezvinhu zvaMwari pane zvinoita automatic. Jesu haana kunamata kuti denga rivhurike, mweya muchena uye pamusoro pake. Paunonzwa achiti mweya waShe uri pamusoro pangu, tiresa kuti zvakauya rini. Akaenda kuJorodhani akanobhabhatidzwa naJohani. Achibuda mumvura denga rikavhurika. Mweya muchena akauya senjiva pamusoro pake. Chakaopena denga pamusoro paJesu haisi prayer. Akapa honor to the forerunner chosen by God. Oh. Jesu chaiye kuti zvake zviite akatanga apinda chechi yaJohani. Paakaenda kwaJohani akabvuma kuitwa zvinoitwa kwaJohani. Johani waibhabhatidza achingobuda mumvura denga rikavhurika. Haana kunamata for open heaven. Some people they represent an open heaven over your head. People vanhu chaivo. Munhu andisitara kuti namata munhu but haugoni kunamata zvisina munhu mukati. Unoziva kuti Mwari achida kutoponesa munhu vakatsvaga munhu anonzi Maria kuti abereke Jesu. Mwari vafunga kuti ponesa vakatsvaga munhu. Jesu haana kubva kudenga akangodzika sokuti ndauya ini ruponeso. Denga rafunga kuti vanhu vanopona sei. Munhu ari dangerous. Mwari afunga kuponesa vanhu akatsvaga munhu. Mwari anosvika paanotsvaga munhu. Iwe utsvage munhu. Chako ndechekuti Mwari wangu achaita zvinhu, Mwari wangu achaita zvinhu. Iya Mwari wacho the word became flesh. Kurati ari Mwari, ari izvi akatovawo munhu. Kuti agone kuponesa vanhu. Zvimwe zvatinochema kuti Mwari itai havasi kuzoita. Nokuti vakatipa a strategy, a system. Tikaziva kusumudza ruoko rwaMozisi nesuwo tasimuka. Tikarega Mozisi akangoneta apera. Haasi anofa, it's unfortunate. Kunofa vanhu vana Joshua pasa. Ofisi ya parent yemubereki wako. Bible parinoti ukavakudza mazuva ekurarama anowedzerwa. Mazuva ako haasi pa intelligence and everything else. Ofisi inowedzera mazuva evanhu panyika iparental office. Mubereki wako akafara, mubereki wako akataura izwi reupenyu pamusoro pako, unorarama. Iyo ndobona kuti vasiraiti regali namati Mwari ndiraramisei, Mwari ndinzvengesei. Mwari vanodelegata nyasha nemaoffices. Parental blessing. Ukaramba mubereki ukada Mwari stereki unofauna Mwari wako. Iwe hove kuti irarame mumvura inoraramiswa naMwari. But hove ikabuda mumvura Mwari ariko inooma. Kana ikadeclare kuti kurarama ndiMwari mvura haina basa inofira muprayer. Why? Principle represents God. Principle inorepresenta Mwari wacho. Inafisa kuti kuita munamato ndokunamata. Shukandira kuzva kuti kunamata kuita zvinotaura Mwari. Kunamata action, munamato mashoko. I'll give you this example. Tinamate pana. Mukomana akapaura ndoda kukuroora. Unoona kuramba. Even kuroorwa uchida. Akadzoka after 2 years anosvika wakaroorwa. Obvunza kuti ndozvo ndakataura 1 koinda. Anokuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Kurati iwe uchitaura anenge achiona chirikutaura chacho kuti sure zvobudera. What am I saying? Kana ukava nemazwi akanaka muprayer, the God who sees what you do will reward you. Blessing is connected to action.
not to tears. Akanembo kuzorodza kuchema ukomborerwe manje. Jacob wakachema kuti andikusiye kusvika mandiropafadza, andikusiye. Aichema makomborero anakuya nokuti achema. Akarohwa. Haana kuti mukasandirova azviita ndiende. Ari kuti mukandikomborera. But denga ndokubva rarova munhu ane prayer request yekukomborerwa. Anoroverwei achichema kuropafadzwa. Ane nyaya dzake dzinorovesa. Nokuti akasarohwa haagone kudiscover makomborero ake. Api ukadiscover Bible rinoti Jacob wakarohwa the hip joint pachiuno chake. Ari kuchemera kukomborerwa. Denga romudislocator the hip joint. Why? Ane record yakaonekwa nevatumwa waari kudhila naye. Kwaabva akapiwa opportunity yekushanda. Akabvunzwa munoda mari. Apedza kushanda 7 years. Akandoda munhu mukadzi. Ndokubva ashanda dzimwe 7 kwakuita 14. Zvanzi aufa pamari zvanzi mumwe mukadzi. Denga rikaona kuti ava vakura vakomborereka. My choice in life. Vada tombodislocate pachiuno chavo kuti pamwe makomborero anga etsogara. Enda kupedzisa. Ufunge ukanzwa shoko richikurova rakurwira. Blessing yaunotsvaga yakuda kuti umborohwa mushaka. Ropafadzo yaunochemera kuti Mwari itai. Pakatsvagwa mukadzi kuti Adhamu ave nemukadzi. Bhabharo rinoti Mwari vakatsvaka kwese vakashaya. Kurani nekudenga kwacho kwakatoshayikwa. Munhu akazowanikwa kupi? Mukadzi wokupa Adhamu. Muna Adhamu, mumunhu mune solution yemunhu. Suspect yakaita kuti zvinhu zvishayike yange yakaviga zvinhu ndiyo yacho ine nhamo. Bhabharo rinoti Mwari vakamuvhura parutivi. God opened his flesh. Vakatora rumbavhu. God opened the flesh. Panoti God unogona kubvisa what the words. Because Mwari wacho ndiye shoko. Kuna kuti shoko rikabvisa kufunga kwenyama, you discover the value of life, the blessing of life. Check your life. Amene wanda ndoda kunamata nevanhu panapa. Ndoda kunamata nemudikani unotenda zvandaparidza kuti aiwa I've been trying. But it seems zvinhu zvangu zvikurera paceiling. Kana ndikanzi interview ndinogumira pakunzi wapasa tichakushedza. Havasi kukushedza. Kune izvi rakati musamutora harirambidze kupasa. Izvi rakati usaroorwe harirambidze kupfimbwa. Harirambidzwa inonzi engagement. Maringi acho waane hopo manje engagement. Ma-promises akawanda. Manifestation hapana. I want to pray with you. Toda kuti ufambe uye patenda. Toda kunamata newe. You know your life very well. Defeat dzawanda, effort yakawanda. Hausi munhu wokuti haana kurongeka, wakarongeka. Vanhu vanotokujaja ndovasingazive the spiritual that is fighting your life. Havazive kuti neeffort yese yaunoisa pane mweya ngorova bhora musango. I want to pray with you. Ndoda kuti ufambe uye patenda, ndoda kutodzika, so ndoda kunamata newe. Effort against achievement. Ngazvikuudze kuti pane rimwe izwi rinoda kurivheswa. Pane imwe tsvimbo yakasimudzwa kumusha kwandinobva. Ndakuda kusimudza munondo waJehovha pamusoro peupenyu hwako. Kataboshataka. Rekataboshiyataka basuketa. Just raise your hand, raise your hand, raise your hand, raise your hand, raise your hand. You know your life very well. Shikapa kunoti ndaneta nazvesu. Shungu dziripo ndiri kuzama. Things are not working. They beyond my control. I need the hand of the Lord upon my life. Ndiri kuda ruoko rwaJehovha. Mufundisi munoona ndibatsira kana tina matene amatene. Ndiri kuda ruoko rwaJehovha pamusoro pebasa rangu. Ruoko rwaJehovha pamusoro pemereji yangu. Ruoko rwaJehovha ngarubate. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. I reverse. I reverse. I reverse. I reverse. Rekete. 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 Rekete shanubata. Rekete basarake. Rekete wanano yake. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Right now. Right now. Right now.
murekeze ndinotaura pachikomo chenyasha favor in the name of Jesus. Murekeze siya imba yake, siya basa lake, siya imba yake, siya basa lake. Nezina la Yesu ninotaura victory, ninotaura kukunda, ninotaura victory in the mighty name of Jesus. Every arrow of the enemy right now, murekeze fire in the name of Jesus. I invest legeza upenyo wake, legeza upamo wake. Nezita la Yesu, nezita la Yesu, nezita la Yesu, nezita la Yesu. Legeza fire in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Legeza fire in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You don't tell the Lord, you don't yes. Every plan of the enemy, I invest every plan of the enemy in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, I invest every plan of the enemy. Fire. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. When you want it, when you want yash, fire. In the name of Jesus. I release set upon his life by fire, by power, in the mighty name of Jesus. Nyasha, Jonobata Shindek, Masuka, Sefa Penny Welcome, let's eat the Nyasha, Sefa, in the name of Jesus. Nyasha, Penny Welcome, Jonobata Shindek. Penny Welcome, see that Jessa, you know how Yosha, you know how fit, you know how Kukuna, in the mighty name of Jesus. Receive blessing, receive favor, in the name of Jesus. Rakatabosha, Betetelebosha, Liketa Balikata, fire in the name of Jesus. Every plan of the enemy, you know how Yasha, Mana Yasha, that's how it's favor. Let's eat that Jessa, let's eat in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy, I invest it, I reserve it, the current in the name of Jesus. Receive grace, receive favor in the name of Jesus. By fire, by power, in the mighty name of Jesus. I speak victory in the name of Jesus. Just raise your hand and pretend.
abandi kunamata nekereke ziri kutayira nyashatsenyu pavanoshingaira nekuita zvinhu muupenyu mazwi ese akadeketerwa hari dzese dzine mazita avo inodeclare semuranda wenyu panzvimbo ino I reverse mazwi ese anonyima kumudirira mazwi ese anorwa newanano yake mazwi ese anorwa nebasa rake ngaagamuchire kukunda ngaagamuchire victory ngaagamuchire favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. Kana pane aripo asakaita tinoti prayer munamato wokugamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi weupenyu hwake. This is the time. This is the purpose of the crusade. Ndodani namate newe ugone kugamuchira Jesu. Haugone kufamba murwendo rwokunamata Mwari usina chisimbiso, the stamp chinotaridza kuti wakada Mwari uyu kugamuchira mwanakomana wake. Kana tine hama pakati pedu usati wagamuchira Jesu usina uye muponesi, I invite you without uye kumberi ndinamata newe manerano. You can sing, you can go ahead singing. Send your fire, Lord. Send your spirit. Revive us again. Give us new life.